makwikwi nevanhu kana vatenga zvinhu. Hauzivi kuti akachitenga mari. Mazuva kubhawa ndakamboita makwikwi nemuridzi webhawa tenga ndofa. Ndomana zvati life haisi fair. Unozoudzwa nevanhu wadhakwa kunzi ndiye muridzi wangu. Ah! Unoita makwikwi mulife nevanhu vasiri kutenga zvinhu. Munhu ari kuenda kuMessina. Iwe uri kuenda kuZimbabwe wosangana muroad makwikwi ekudrive. Kana ukamusiya ndiye anotanga kusvika because hauna kubvunza kuti ari kuenda kupi. Une vanhu vanobvunza kuti wakasiya hauna kwawakawasiya. Vakaachivha zvavaida kuachivha mulife. Une peer pressure iri unnecessary. Life haisi competition. We are not meant to compete with each other. Hauzive Mwari zvaanoita nevanhu vake. Kune vanhu vasvika pakubira vanhu kuti vada kuenzana nana nhingi. Ana nhingi vacho kuti vasvike ipapo vakatoita zvekutopiwa. Chii chaunoda kuti ndikuitire? So kusatoziva chauri kuda kuna Mwari utoriwo rimwe dambudziko riri pachena. Why? Because waita kunge nemaproblems two iwe une one. Blind Bartimaeus who was begging. Saka Jesu paamusheedza ataura kuti ai ndoda kuti ndione. Sei wakuda kuti ndione waipema? Ndabvisa jacket nekupema because kupema yange iri nyaya yekuti ndanzi kuona. Kana ndakuona handisi kudzokera futi kunopema.